white house birthday rangu. Saka as we celebrate my birthday, we are also celebrating kukura mako. Tine launch nasimanje ropa, just people who little theater to mana but I shall take anyway. So kuka kwa kaita. My last poem, chatting nano, I'm tape. Chibona kuti chibona kuverenga kusvika 10 neshona. Chirikwanisa? Ngatigoita tatu, ina, shanu, thanhatu, zomwe, sere, 17. MC Bolas. Ndavatanga manje 3 months 2 months back ndikoma tinoinspire neweekend kudaro. Aiwa ndokuseva namba dzakafana kuona mumastatus chingodi tichikura tinoinspire basa mukoma. Saka regai ndita ndingadziwanzi ndichaita nhano 10 parurimi. Zvagara muromo hauzarigwi nebwizi namareva 10 motsi. SaSamson ndisava nesimba mumotsi bedzi. Pfungwa dzakapirimba munhu akura nechita sebedzi ipiri. Wetatu muzvina kuwashira vaviri. Rukova kusingadiri mune zvimwe zvikova murukova zvimwe zvikova zvidiri tatu. Chamataura muri vaviri ngachisanaudzwa wetatu. Vaiti zvaita takamuka Jesu akamuka nezuva retatu navanana vasina chavanoziva vanoshambadza kushaya zivo vachipembedzwa kugoshaya kuziva ndiwo here vanoziva kana tisu tisina chatinoziva vashama vamwe vahura mashanu munhu wese ane pfungwa shanu asi raramo yemunhu chiratidzo chezvinofungwa kubva muvhuro kunobuda chishanu idzidza kupera asi kutsvaka zivo kunovanudza dzavatedzi shanu tanhatu unosvikira nhatu kana nhanhatu utamisaira izvarara munhu asingazivisi marejeri zvake kana mufiri wachasinomwe ndichati danho ndokuratidza idzimwe nguva tinodamhwa nenikana mvura inai kwose totinoenda simari hatiri tose sere musandipa madzimai masere ndipe mudzimai mumwe pazuva ndikupe rudo kasere achiririmba